ndakati zvikanzi nekuti muprofita uyu akatotaura zvikanzi zvakateurwa nemuprofita izvi unofanira kuzvinyora pabepa kuti kusagara zvakanaka, kusagarira varume zvakanaka, kugara meya nekukwenya kwandakaita nezvakateurwa nemuprofita kuti wakapomba izvo zvinyore pabepa kuita kuti zvakadzokorora munini wangu azoita witness. Tasvika kumba tagara zvikanzi haya haina kupera kureura kunotonzi kureura inini mazuva ndinotonzwa kukusema zvokuti ndoda kukuendesa kumusha kwenyu. Kukuchingamidza zvakare kwatiri kuita pachirongwa chedu chinonzi The Verdict is Yours. Nhasi tachanya kudarira Chief Nyamaropa kumadziva uku kwatasvika kuona nyaya yemurume ari kuti mudzimai wangu muprofita anoshandira vanhu asi ari kuvhurira varume vane nzara yebonde mumakumbo. Regai tipinde muderera Chief Nyamaropa tinzwe murume achitsanangura mafambiro akaita nyaya yake. Imba yangu yakatanga kunetsa muna Juni baba vakati ndarota hope mudzimai wangu. Kurota kwandaita hope ndarota munhukadzi achiuya mberi kwangu asina kugara zvakanaka. Hope dzinorevei? Vakati hope dzinoreva zvechihure. Ndobva tagara ndobva tagara ndobva ndatanga kurudza masunflower. Ndichirudza masunflower pane muzukuru anobva pa next door. Muzukuru akabva adarika ndichirudza masunflower. Akadarika akapfuura akaenda kwaenda. Baba vakabva vati kwandiri ko munozvifambisa sei? Ndakati zvei zvikanzi pamamuchirudza masunflower matakurirana nehembe. Ndakati ndandisina kuzviona. Izvozvo kana zvaitika ndinokumbira ruregerero. Zvaitika saizvozvo. Zvakanzi paya pandakataura kuti ndakarota hope paive kunyepa zvangu. Ndada kunzwa kuti unoti kudini. Murume uyu paakambouya pano akagara wakakwenya ruviri pazasi pegufhu rako. Ndakati kana ndakakwenya izvozvo zvakaitika mukusaziva. Ndobva tatotaura nandi zvapera mudzimai wangu. Muna October vakabva vaenda kunonamata kuChegutu. Vaenda kunonamata kuChegutu vakabva vadzoka zvakanzi mweya wati pamba pedu panorwa nemheni. Saka mukadzi wako ngaareurure. Ndobva ndati kana mweya wadaro zvakanaka. Asi nichekureura handina. Zvanzi panzinga pareurwe. Takabva tafamba ndokuenda kumaprofita ekutanga kunonzi ku15. Taenda ikoko vaya vakati nesu hapana chatiri kuona. Ndobva taenda kwepiri kukadoma. Mai vanga varipo vakati baba kufungira zvenyu kwamunoita mudzimai mune kufungira kwamunoita ende munogara kumba kwenyu zvakanaka. Kana manogara kumba kwenyu zvakanaka ndizvo zvamunofungira vakadzi vagara vanotonyengwa ivo ndo vanotoramba. Izvo zvimai vanogara vatoro nemurume akavanyenga ivo vakadi vakaramba. Ndobva tabva paya tichibva pamuprofita vakabva vati murunzira murume upi akakunyenga. Ndikati inini handina murume akambondinyenga pangungotaurawo zvako kwemweya. Ndokubva tabva vataenda pamuprofita wechitatu. Mai vava tasvika paya vakabva vati vasimudzai vakabva vataura kuti vabva vataura nhoroondo dzekurudziwo. Ndobva baba vati aiwa zvisizvo zvatafambira pane nyaya yatafambira. Mai vava vakati inini handina chandiri kuona. Ndokubva tabva paya tabva pataenda kumba tasvika kumba tagara zvikanzi haina kupera kureura kunotonzi kureura inini mazuva ndinotonzwa kukusema zvokuti ndoda kukuendesa kumusha kwenyu. Vandati kana muchinzwa kundisema izvozvo hazvina kuipa asi ndoda kuti chokwadi chitange chabuda pachena. Takabva tabva zvakare vataenda pane umwe muprofita. Muprofita yakasvika paive pazamba. Muprofita akati mai mune chivi chamakatoita mimi zvinoratidza kuti makadi mune upombwa hwamakaita paive usiku pachechi. Vandati inini handina chandinoziva zvikanzi izvo zvotoratidza kuti makapomba usiku zvinoda vadari makuseni takabva tatakurwa tikaenda padivi nababa. Tasvika baba zvikanzi mai vanofanira kureurura kuti vakaita cheupombwe. Vandati dai mweya muchinonyanyatsotarisa. Baba vandipa vakabva vati kokukwenya kwawakaita nekufukura kwawakaita hembe izvozvo zvinorevei? Ingozvitaura riri zita charo kuti upombwe. Ipapo ndakabva ndataura kuti ndakareurura upombwe. Ndikati kana kufukura ikoko nekukwenya huri upombwe saka ndinozvireurura kuti upombwe. Tabva paya muprofita akabva aita munamati yake akaita tamunzira kuenda kumba. Zvakanzi wakapomba nani kangani ndoda kukurova wakapomba nani ndoda kutema shangu. Ngatidzokere kupi kumuprofita. Ndakati handidzokeri handina munhu wandakapomba naye handidzokeri nekuti handina munhu wandakarara naye. Zvikanzi alright ngatiendei kupi kumba. Tasvika kumba yakave hondo kutukwa zuva nezuva hure remunhu hure renyika yose uri hure renyika yose. Murume uyu kuya kwanga akuita pano muzukuru aiwa yapamba kuya kwakanga akuita panapa ziso rake rakanga rakukutarisa zvakanyanya. Saka murume uyu aifanira kuti kumumisa kuuya pano pamba. Ndakati izvozvo ini ndasandadi ndazvicherechedza
saka murume kuya kwaita ini ndaita zvekushandira vanhu kumadzibaba murume kuya kwaita waito achishandirwa pamba paya ndopa ndaenda kune vazukuru vake vakadzi so vandataura ndikati ndinovaitaura namai guru vana mai guru sekuru inga varege kuya kumba kwaanoenda tabva paya nyaya haiperi ndoramba ndichitukwa hure remunhu hure renyika yose kai rimwe zuva takwira bhazi yaenda kurufutadzwa zvakanzi hauna chikomba chimwe chete pane murume anonzi mhofu chikomba chako futi mhofu uyo ivo vanoera mhofu takaenda kunotenga masofa angu kadoma ndikauya nemasofa ndikaona vakagara namhofu panze zvikanzi pobepa ukandona ndakagara naye pane akanga atondiudza kuti iwewe auya kuzotambira madhamu auya kuzotambira girlfriend yake kutambira masofa akatiburutisa masofa mumota takaenda naye kumba kwedu akatiburutisa masofa ivo vanga vasina anovabatsira rimwe zuva takabva tichienda kuchechi mhofu yakasvika bva atitengera madrinks mapepsi zvikanzi kutenga kwaakaita tsitsi dzake dzawandisa aitenga pakudii chikomba chako tabva ipapo mhofu ivo vakamboenda kubotswana tinorima mapfunde edheota mhofu akabva ati akauya pamba akati amai mhofu ndiri kukumbira marara emapfunde ndikuda kubika chidoro ndibva kuti marara wemutore zvenyu mhofu yakabva averengera zvakuya kuzotora abva auya ivo vatodzoka kubva kubotswana kwe akasvika akati mai mhofu makazoti kudii ndikati amarara ndakati torai wani abva haana ziva zvekutora akabva wana chimera zvikanzi boba kureva kuti mhofu pandaiva ndiri kubotswana aiva achitandira pamba penyu uri hure rinosungirira gumboko neuko richirara nevarume inobva ndati oyo ndakati zvikanzi tinofanira kuenda kumba kwamhofu mukadzi wamhofu azive kuti iwe uri girlfriend ramhofu nekuti tsitsi dzake dzawandisa panapo uri hure wakazvitanga rini kuzvechihure izvi daiwariga zvechihure tagona kugara sei tagona kugara zvakanaka pamba takasimuka takatoenda kwamhofu wacho tasvika kumba kwamhofu kwakanzi mhofu ndauya panapo maitonga musha wangu ndisipo ndiri kubotswana mhofu akati guri ripi mhofu zvikanzi 2021 ndiri kubotswana makaya makakumbira marara emapfunde pambapa makumbira marara maitoredza kuti maitandira nemukadzi wangu maideini ndisipo ndiri kubotswana mhofu akati ndakatuya ndikakumbira marara zvishuwa ndaingotopamba pamhofu patinodi pandirosisvika uya murume ari zvikanzi ndarota hope ndarota uyu mhofu neuya muzukuru anosiuya pamba ndavarota vachirwa vari panopamba vachirwira iwe uya akazobvawo uya akabva vaiti usiku pakarira nziyo iya freeman inonzi man to man wanzi muka uteerere nziyo ipi makadzi mazuva ano havaite vakadzi vanonyepera kunyarara ukanyepera kunyarara iwe uri hure hai saka uya anodarika takagara akaita semaploti muzukuru uya aidarika saka rimwe zuva adarika anga ane mombe dzake ndaitsvaira pavheranda ndakabva ndasimudza musoro zviya zvekutaza zvakanzi rega ndikubatsira haurambani naye nekuti akakunakira iwe ukamunakira ndoda kukubatsira uyu murume haungambomurambi nekuti akakunakira iwe ukamunakira murume uyu saka haungambורambani dai wasiyana nazvo izvi tigare zvakanaka indakati zvikanzi nekuti muprofita uyu akatotaura zvikanzi zvakataurwa nemuprofita izvi unofanira kuzvinyora pabepa kuti usagara zvakanaka usagarira varume zvakanaka kugara meya nekukwenya kwandakaita nezvakataurwa nemuprofita kuti wakapomba izvozvo zvinyore pabepa kuita kuti zvakadzokorora munin'ina wangu azoita witness ndakanyora bepa iroro zveshuwa ndarinyora ndaverero kuti ndizoya naro kumusha ivo vakaisa signeti yavo ndikasaya ndabva ndarichengeta mubhemu saka pandakazenge ndakuya bepa rehanda zvangu kuzorona takagara kutukwa masikati usiku nange uchingotukwa pfambi uri hure risingaiti pakabva paita zvekare murume wechitatu murume uyo anogara muraini ane vakadzi vake vaviri aitofudzwa mombe dzevamwe vanhu musaka murume uyo aidarika anekadeka zvinhu pamucheto pemunda kuda zvekuti unenge uchitomuona zuva rega rega idarika vakabva vanditi rimwe zuva ndichitowati munoziva here kuti munhu anonzi baba apita muraini munhu akutoti adandana nemukadzi wemunhu anonzi adana nemukadzi wemunhu upi zvikanzi anoda kudana nemukadzi munhu anodana nemurume asina kana pendi anomudini murume akadaro asina kana pendi asina kana chaina chivakadzi vakavari kutambura vanoti ko zvaita sei tagara inongotaurwa baba pita inotaurwa zviya zvemuzvibhende zvazvo zvikanzi zvoni ndarota hope ndarota ukagara pasitupu yechidhumbeni kana kuri kusanyati chidhumbeni imba inobikirwa ndarota ukagara pachidhumbeni kugara kwangu wakaita pachidhumbeni apa wanga uchitarisa murume wekuti muende kwaba muda kudi kuenda inongotaurwa yababa apita paya kutukwa bamunini vakaedza kutigadzirisa munin'ina wavo saka rimwe zuva kukofora kukaravheta munda nguva yekukaravheta yai vachikaravheta munda muya uyu muzukuru we ndo rodhi yake anoshandisa achienda kumunda kwake akabva achinja here akagura nemunda make akaenda zvakanzi wamuona here masuku anonzi masuku ndakati ndamuona achidarika kuenda kupi kumunda zvakanzi kudarika kuenda nemunda achinja nzira yake aichinjirei nzira iyi ndobva ndati inini handizivi saka zvataga zvikanzi ndikuda kuti uite munyamato wokuti masuku abve munzvimbo inei tabva tagara tine mwana 1 nababa ane 13 years saka tagara vatokurura mombe dzavo tatobika ndiri mumba vakabva vandishedza zvikanzi
uya pano wati kudii nenyaya yekuti murume afanira kubva munzvimbo ipi munzvimbo ineyi zvakanzi unoziva here kuti nyaya dzako idzi dzechihure dzinotemesa vanhu nematemo ini ndinogona kutema munhu nedemo ndikaenda kujeri ndinogona kutema munhu nedemo iwewo kachero katiza ini ndobva ndazviuraya inyaya yakakura yekuti zvimasuku ndichimuona uyu murume uyu kumuona kwandinoita mwoyo wangu unotondirwadza iwewo unombozvifungawo here kuti nyaya ikakutendeukira inokusiya papi ini ndotoriwo nehunhu dzinotevera ubvunze vanhu vekwedu kune akatombobayiwawo nepfumo inyaya unotamba nayo ipapo ndakabva ndafonera bamuni ndikati bamuni ndo nyaya iri kutaurwa nani nemukoma wenyu bamuni vakabva vati maiguru kana zvadaro modi imbouyai kunoko manheru saka ndakamirira mwana uyo angaenda kumombe ndakati ndingasiye mwana wangu manheru acho ndobva mwana auya takatobika sadza ndofunga takabuda pamba kuma8 ndakuti nauye demo yataurwa ndobva ndabuda nemwana kuma8 tikaenda tikanorara kunext village tikamuka mangwana acho tikaenda kukadoma kwabamuni takasvika tikanogara vhiki yose kwabamuni kuyavo vamwe vachiedza kuti vagadzirise nauya vanga vatomboigadzirisa kumashure ndiko bamuni vakaigadzirisa kanokwana ka4 vachitaurira naye ii nhau yenyu iyi dai yapera vanhu vakuru madi magara zvakanaka mugadzirisane tigare zvakanaka vanotisiya tichiwirirana asi nyaya yavanotaura baba usiku masikati mukusvika bamuni vadza kuti gadzirisa paya takabva vazotevera ivo kadomo vakadzoka apa vanhu vekumusha wangu vasingazivi october november december january ipapo ndaenda iko kwabamunini ndopa vakazopa ndakazozivisa vanhu vekunokumba kuti ndo nhau iripo tadzoka kumba kuya mumwe musi takarara vakabva vati vakapepuka vakati ndiri kunzwa musoro wandiri kunzwa asi ndiri kunzwa hasha dzekuti ndirove munhu saka ndandine mwana uya ndobva ndafunga kuti zvino hasha dzekunzi ndirove munhu nenhau iyi mataurikire inoita kutukwa kwandoitwa nei ndakabva vakabuda pandizva ndakunonamata ndobva ndamutsa mwana wangu ndakati iwe apana baba vati vanonzwa kuda kuramba ngatitizi wanga uri usiku futi kwakuruma 11 kuma11 kuya ndobva ndabuda nemwana wayo takabva tangonhonga kabhegi saka ivo vakazviona kubuda kwatikatanga kumhanya vakabva vamhanya ndokuti bati ndakabva ndadana munext door vanonzi vamhaka ndikati avamhaka izvavanga vasipo zvavo nemwana akabva ashedza vatibata vakati dzokai kumba mamushedzere vamhaka moda kudi urwere huri pandiri tagara paya nyaya haiperi inongotaura mumba makabva manyorwa chipepa chinotori mufoni chandakatora chakabva chanzi tsuru haiponi murutsva kaviri chakabva chanimirirwa kumadziro chotorimo mufoni saka kutukwa nekusvorwa nekunzi hure renyika yose ndaneta nazvo ndinotenda mambo chokutanga inini ndinogona kutaura chindevere chishona ndinogona kushayiwa mamwe mavara so nyaya yakaitika tigere nemukadzi wangu baba nyaya yakaitika ndigere nemukadzi wangu pamba ndeyekuti aiuya masuku iye achiuya achizo profitiwa pamba nemudzimai wangu asi musi iwoyo akauya achifamba zvake saka takagara pavheranda rembaso masuku ari kumucheto ini ndiri kumucheto mukadzi amire apo akatarisa tichitozuwa so zvakaitwa namai so akakwenya pazasi pekuvhu rake nechiguno ichi kaviri yes inini pandakazviona izvozvo ndakati no maybe it's a mistake ange akarivara so ndokusiyana nazvo asi ndakaramba ndofunga so ndikati but makwenyero of course inogona kuita mistake but why atanga amutarira kumeso saka tarara usiku ndakazvitaura sehope ndichivhunza tikati noziva ndarota hope kuti ndarota hope kuti munhukadzi so anga akatarisana nemunhurume ndokubva akwenya apa zinoreve yakati chihure ndobva tarara so the following day around 3 kumanerunero so akauya masuku pamba pedu pane
kunze kwemusha so uko kune nzira inofamba nevanhu vachienda vachifura so then kuno nzira imwe inoenda vhaya pamba ichinojoina uko kune iyayi so masuku akauya pamba akawana mudzimai anga achigadzira mbeu yemasunflower so ndakagara paside pake tiri kuzuva zvedu so paakasvika masuku yawo akasvika masuku akataura nesu mudzimai paakamuka achisimuka so akasimuka nedhiresi ini ndokubva ndati again ndokubva masuku aya achangopfuura so ndopandakabvunza mukadzi tarirawo unoziva izvi uyu munhu his family is not here vanogara kuharare so when you do this kwaari uyu unoti anonzwa sei uyu munhu ane nzara muupenyu hwake so iwewe kana wamufukurira dresi saizvozvo so akauya mangwana uya nzara yes akauya mangwana kwauri wewe osvika kwauri oti ndokumbirawo iwewe unoti kuti akati ngaauye ndoba ndinomuratidza ndiyo answer yaakandipa mukadzini ndikati ho is bo so mchinda uya hana kurega kuuya manje otherwise pazuva anogona kuuya thrice like one account I perfectly recorded that he came thrice akauya first time isu tanga tose inini nemudzimai tanga tisipo akasvika akatora tai he went away tadzoka isusu akauya akasvika akataura kuti ndatora tai he went away akadzoka zvakare akudzosera tai but achisvika ipapo so the way he looked at my wife did not please me. That did not please me. I want to be apparent with that one. That did not please me. So ipapo ndakabva ndamtini mukadzi tarira zviri kuita munhu izvozvi izvi zvine ngozi izvi dai iwewe ka munhu uyu zvawakaita kwaari musuyo akaredzeka so please tell him to stay back kumba kwake izvozvo zvinogona kudzivirira ngozi kwedu kumusha kugokwe uku mumwe munhu akafa manje uku ndimuridzi wemukadzi vakatorana murume akaona kuti mukadzi wakari kuita wati ndokubva abuda rwendo murume chikomba chiya ndokuuya ndokusvika ndokufisha mukadzi ndokubva vaenda out havana kupinda mumba ndokuenda out murume uya ndokudzoka nenguva dzake akawana mumba hamuna munhu aenda nechikomba murume uya ndokurara time kumayo kwakuedza uko mukadzi ndokuuya asvika paya murume akati unobva kupi yes where have you been mukadzi akati kudini ndokubva arohwa nemurume akanzi tell me the truth where have you been kadzi ndakandina ningi vakarara mangwana kuseni muchinda ya ndokumuka ndokuenda kuya kwaningi uyawo chikomba achisvika kuya chikomba chakamuona achiuya so chikomba chakapinda mumba tobva chavhara chiri mumba uya nepawa yaakanga ainayo akapusha dho nechakavhara mukati zvikagiva in so uya aona kuti panapa ndakurirwa panapa akatora fumo ndokusiyana nedho uya achipusha achiti brekende mbamwe rakapinda kumusana uku rikabuda panapa kudai so uya achimbaya kudaro chikomba chacho chibuda panze uya achitenderera achimboterera chikomba so a few steps ndokubva awira pasi ndakairondedzera mukadzi nyaya iyo ndikati zvinhu zvakaita saizvozvo so hazvisi right please tell him haana kumuudza ndobva ndadaidza munin'ina wangu iniko munin'ina wangu iyeye pangoita madisturbances
ndanga ndichifanirwa kuuya naye panapa. So nyaya yakaitika ndeyokuti ndadaidza munin'ina wangu ndamurondedzera nyaya. Munin'ina akati my God, tell him uya munhu uya arege kuuya panapa. Izvi zvinhu izvi akamuudza futi story iyoyi. Saka akati amuudza story iyoyi mukadzi haana still. Ndokubva abva mukadzi ndokuenda kumarelatives omuchinda uya. Ndokusvika ndokuti ini udzai muzukuru wenyu murume wangu ari kufungira kuti ndodanana naye. Tell him to stay back. So vaya vazinzwa ziyazvi ndokuti muraini. Wachamakuwa kuzadzara ine. Yes. Inini manje inini kuti ndizive kuti uyu akanoudza vaya ndakazinzwa muraini. Inawo ndokudzoka mukadzi uyu wakanoudza vana mai mbanu tate nyaya you are my woman, you are my wife. Haisi nyaya yokuti raini rose rizare kuti iwewe uri kuita zvinhu zvakadai so. Iwewe dai wakateerera zvandakakuudza mudzimai wangu ukaudza iyeyu muzvina nyaya, he could have kept quiet, he wouldn't tell anyone. So iwewe zvawaita izvazvisizvo izvo. Mudzimai angonyarara. Ndobva ndati alright mudzimai, ndinombokuona iwewe unombowirirana namai Mbasera. Handi togona here kunoenda kuna mai Mbasera kunotaura navo. Mukadzi akati yes. Takabva tikaenda kwamai Mbasera ndokurondedzera. Mai Mbasera akati makakoniwa mai Mushamani. Pamakakoniwa ndepekuti imimi hamaifanira kundoudza vana mai mbanu. Dai makaranga iyeye munhu iyeye. Imimi Right. Waya nani? Ndiani waya naye kuru? Yes, panapa ndauya ndega was supposed kuya nemunin'ina. Pangoita mashifts ake anga ayapfuura ake but angozongodanwa kuti chitokabva. Iwo waya nani? Bana sisi. Vari kubabanasi? Right. Unobudai panze nesi. Isusu. Get out. Kako mtazamo ini ndio panze. Ndio seru. Right. Chanda zira bana. Ida ndoti sana. Ndoti ndio utaura nyaya ipa. Ikachenjera. Rufu rwapinda pakati pevana. Rufu ndoro rwavapa. But toda kupedza rufu isusu. Tsoti iwo vega vapedze rufu pakati pano. Sendi chidaro. Mukadzi mwana mudiki. Mwana panonyaya. Murume akura. Ukatasa mukadzi pano rova uri bonde. Mukadzi ashuda kana bonde katatu kana kaviri katatu kana uri power pasi. Saka kana usina power unodzadzada so nyama. Nokuti unongosina chi wafu. Unongosina mazino. Anotora ndoshipa. Saka now panofiwa. Uyu mumanzo zvaataura kuti andikwanisi kutaura shona. Mamunzo pandamti challenge sanza mankosi. Munzo achiombera. Akatokwana kudhara mwasha. Mchinda. Yakakwana. Mukadzi uyu haana chiori chaari kuita. Maona kuti ataura nyaya yeguvu kuti guvu rakakwenyeka pa. Nokuti paari pese manje ari kungofunga anoza zvinoita bveni. Akufamba akadai. Saka ndiye mutaura nyaya iyi. But kana mukaitaura tichangopa hedu ndaendana nababa pachapa vanondionesa zvinhu zvandanga ndisina kuona zvanga zviri kure nenjere dzangu zvino ndazviona ndaziva ndakakanganisira mudzimai wangu pamusoro pekukanganisira mudzimai wangu ndiri kukumbira ruregerero kumudzimai wangu. Mudzimai wangu mambo uyu anodiwa nevana vangu. Mudzimai uyu ndine mwana naye 1 wandakabara naye. Asi ndine vangu vana ava vashanu. Asi behavior yevana vangu namai ava is so lovely. But only that
kwakapindira mhepo yakaipa that wanted to split us. So ndinokumbira rurekerero kumukadzi wangu, and I am in a ground off. Ndipe mudzimai wangu mbudzi as a token yerurekerero rwandinopa kwaari, so that we go back home. Now I am alone at home. Kune mbeu dzatakarima. Now mbeu dzaipo zviri. Warenda zvinzi wakapedza kuroora? Right, nyaya yekuroora handina kupedza, but at this moment ndine nyaya iyo yakanganiswa nenyaya yedu iyi. Ndine mombe 2 dzandikuda kuendesa kwaTezvari. Ndotengesa mombe 3 uye nadzo kudare musi wa 40 musi wa 28. Ipapo ndine chikumbiro ishe. Mombe idzodzo kwedu uku kune nzara, hakuna anotenga mombe, hadzitengeseki. Izvozvi kuuya kwandaita kuno ndakwereta mari yokukwereta. Ndine mombe yandiri kutengesa that I have sold for 4 months. Hakuna vanhu vane mari. So kuti ndipe garanti yokuti ndinouya nadzo idzodzo, I will be telling a lie. Asi mombe dziripo. Saka toita sei manje pfuma? Maybe kana kuri hameno kuti tinga arrange sei futi zvinonetsa, because to transport them it needs money. Yes. They could be taken by transport from point A to B. Asi kuoneke because kana uchiya kana dzienda kuslaughter ndozotendwa kufamba. Izvo nyaya chinwa dismo basi tese hadzifambi. Ipapo panondinetsa mama. Ndanga ndichikumbira kuti hameno kuti zvingamire sei. What I want kumba kwangu baba, kuti mudzimai wangu tinde tinodzoreredza zvishoma. Tine mwana 1 ari kuenda kuchikoro, and we have no start. Izvozvo zviripo zviya zvikarasika is utterly zero, and our ignorance ka isusu inenge yauraya mwana. So I am saying dai zvange zvagona tiende nemudzimai kumba. Mombe dzekwana Tezvara dziri at hand, dziripo, and I have no doubt it will. Uraenda zvinzi chimboenda ipadze nesi.